Chirongwa ichi chakabhadharwa neshamwari nevatendi veJoyce Meyer Ministries. Ndicho chinhu chekutanga chatinokwanisa kuita mazuva ose kana tisingade kudzima moto womweya mutsvene. Tinobuda mudzimba dzedu mazuva ose tichida kuva chikomborero kwese kwandinoenda. Ndichaenda semumiriri waMwari, ndinoda kuva munhu akanaka kune vamwe vanhu. Tiri kutaura svondo rino maererano nekunaka kwoMweya Mutsvene nemaipiro azvakaita kumuchemedza kana kumudzvanyirira. Shoko rekuti kudzvanyira rinoreva kuti kukanganisa kufamba kwe. Saka hatidi kudzvanyirira Mweya Mutsvene uye tinozviona izvo muna Tesoranika mugwaro rechi5 ndima yechi19. Saka ngatitarisei izvi. Musadzima kana kudzvanyirira kana kuitonga Mweya Mutsvene. Saka ngatidzokere kundima yechi15. Apa tiri kuda kutarisa ndima. Rangarirai kuti uda kutarisa ndima iri pedyo kuti ugonyatsoona kuti uri kutaura nezvei. Ona kuti hapana mumwe wenyu anofanira kudzorera chivi nechivi. Asi yedzai kuva nomwoyo munyoro kuno mumwe nomumwe wenyu uye nokuna vose. Saka, ndicho chinhu chatinokwanisa kuita mazuva ose kana tisingade kudzima moto woMweya Mutsvene. Tinongo, tinongobuda mudzimba dzedu tichiti, Ndoda kuva chikomborero kwose kwandinoenda. Ndichaenda semumiriri waMwari. Ndinoda kuva munhu akanaka kune vamwe vanhu. Iye zvino, Mweya Mutsvene unopinda mazviri manje izvi. Njiva inogara pakadero apo. Hachisisiri chitendero chehangaiwa ichi. Ndizvo chaizvo. Handei. Chipiri apa chinoti farai mukutenda kwenyu. Munoziva, mune simba mukufara. Mufaro waMwari isimba rako. Asi unogona kusuwa asi haugone kusafaranuka. Nekuti mufaro chinhu chaunopiwa naMwari, muchero wemweya uri mauri. Saka iye anoti, Fara mukutenda kwako. Kutenda kunoita kuti ndifare. Munoziva, kutenda kunondifadza, nekuti handizvishupe maererano nezvinhu. Ndinovimba muna Mwari. Handizame kushandura vanhu vari muupenyu hwangu. Ndinogona kuvanamatira, ndovimba muna Mwari. Handishushikane neupfumi hwapasi, ndinovimba naMwari. Kutenda kunoita kuti ndifare. Ndinofarira kuvimba. Zviri nyore kwandiri kuvimba pane kusavimba. Ndava kungozviita. Handichade kungoita sekamwana kanoti ndinobvuma. Ndinotenda mazviri. Farai mukutenda kwenyu, mofarisisa. Mova nemufaro wekupemberera. Kana. Muchingoramba. Munguva dzose. Kwete pazvinenge zvichikufambirai, asi munguva dzose. Ndima inoteera. Rambai muchinamata, namatai. Muchingodaro. Izvi zvinogona kukukurirai, mirai nditsanangure. Kuramba uchingonyengetera kwandiri zvinoreva kuti namata muzuva rose. Kuti tisafunga zvakawanda, kunamata kungotaura naMwari. Nekuti dzimwe nguva tikati namatai vanhu vanongoti huh. Nekuti tinobva taona mufananidzo uye tinenge tiri mune imwe nzvimbo tiri mune mamwe mamiriro tichinzwa zvinonakidza zvomweya. Kungotaura naMwari. Ndinokutendai Baba, ndinokudai. Ndibatsirei. Ndiratidzei zvekuita apa Tenzi, handizive ndodini. Mwari, handikwanise kushandura izvi, ndoisa vimbo kwamuri, ndotarisa kwamuri. Zvingori nyore, isa rudo, uchinamata, zuva rose. Minamata yako ngaive nyore. Uye newewo uchafarira kunamata. Usada kuzviwanza shuga. Dzimwe nguva, tinoda kuwanza udzamu mukunamata. Todzamara tarasika minamato yedu topedzisira tisingazive zvatanga tichitaura. Tinenge tisingataure naMwari tiri kuzama kuda kuzvifadza. Ndicho chokwadi ichi. Oh Mwari wamasimba, mutsikinuri anoshamisa, chikurusa. Mwari ngaatibatsire patinozonamata pamberi pemunhu nokuti zvinonetsa kuti unzwike kunge wakanaka kunge utaura zvinonakidza here. Ini hangu ndinozama kuita munamato wangu uve nyore. Zvakadaro, ndakanyora gwaro pamusoro pePower of Simple Prayer. Ndeipi ndima iri kutevera? Tenda Mwari muzvinhu zvese. Huhu. Kunyangwe zvinhu zvakamira sei, tenda uye ipa kutenda. Nokuti uku ndiko kuda kwaMwari kwamuri imi vari muna Kristu. Muonesi nemurevereri wekuda ikoko. Ndima yechi 19. Musadzima kana kudzvanyirira. Moto woMweya Mutsvene, ndima yechi 20. Musaramba zvipo nezvekutaura zvemaporofita izvezvi. Ndima iyi iri kuti zvekare musatamba nezvipo zvomweya. Uye munoziva kuti tinozvinetsa zvakaita sei panyaya yezvipo zvomweya. Vamwe vanotenda mazviri asi vamwe havatendi. Uyo anoti zvakaenda nekereke yekutanga umwe oti hazvina. Umwe anoti ndimi ndedzaSatani umwe oti munhu wese ngataure nendimi. Mirai ndikuudzei chinhu chinonakidza. Munoziva here kuti tiri tinoda zvemweya asi panguva imwe chete tinozvitya. Munoziva here kuti mune chidimbu chemweya mauri neniwo ndine chidimbu chemweya. Chidimbu chemweya ichocho ndicho chinonzi mweya usingabatike nekuti hachisi chinhu chekuti tinokwanisa kuchibata. Ini ndinovimba kuti tinoda mweya iwoyo usingabatike. Ini ndinofunga kuti kereke rikasatipa mweya uyu, ndipo panotanga kurasika vanhu votanga kupinda muzvinhu zvavasiri kufanira kunge vachiita. Pane chidimbu mukati medu chinoziva kuti pane zvinhu zvatinofanira kuziva zvatisingazive. Unofunga kuti vanhu vanopedzerei mari vakagara vachitaura nevafemberi? Vanoziva zvinhu zvavasingazivi. Uye mirai ndikutaurire hangu, usatambise mari yako. Kana wangowana mari yauri kuda kurasa, itumira kwandiri ndokutaura Mwari vatii. Shamwari, ndosvira dai vanondibhadhara dhora paminiti yekutaura navo. Mwari vaine ngoni. Ndaishambadza shoko raMwari pasi rose kasingaperi. Kana vanhu vakadaro, hazvishamisi here kuti vanhu vangabhadhara mari yakadaro kuda kungonzwa kanyaya kadiki pamusoro peramangwana ravo? Ndinoziva ramangwana rangu, Mwari vane urongwa rwakanaka. Amen. Anondida. Jesu ari kudzoka. Handifanire kutya. Ndichaenda kudenga ndigonogara zvamuchose. Munoona, pane chiri matiri chinoda kuziva. Tikanyatsonzwisisa zvipo zvemweya, Bhaibheri rinotitaurira kuti. Mwari achatipa chiratidzo. Achatipa mashoko eruzivo, mashoko eruchenjeri. Ukafamba naMwari, kana uchida kuziva chinhu chausingazive uye unoda kuziva Mwari vachakuratidza. Kana uri panguva yakaoma uchida kutenda unopfuura hwauinawo, Mwari vanokupa chipo chekutenda. Kana zvadaro unozongoona wane kutenda kuzhinji ukatadza kana kunzwisisa kuti chii chiri kuitika. Zvinenge zviripo. Ndinovimba kuti Dave aive nechipo chekutenda maererano ini handizvitore sechinhu chidiki ndiri zvandinotenda mazviri. Kuti aiva nechipo aitenda nekuti hapana chaainge akatarisa chinoita kuti avimbe. Asi aitenda kuti Mwari vachandishandura. Aitenda mazviri izvozvo. Chimwe chipo chandinodisisa chipo chokunzwisisa, kunzwisisa mweya. Kune vanhu vanongovhundutsa kunze uku. Uye haukwanise kungoenda nezvawaudzwa nevanhu kana kuti nezvawavakaita. Hei, da kuita shamwari yako mhani, ndokuda mufesi wangu, ndiwe shamwari yangu. Asi mune chinhu mudumbu mako chiri kuti aiwa, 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 aiwa. Tinotenda Mwari nekunzwisisa. Haleluya. Saka unogona kuenda unozviverengera wega pane zvimwe zvinhu zvakafanana nezvinhu zvinodiwa kurwirwa nevanhu sekuporofita, kuponesa, kutaura nendimi nezvimwe zvizhinji. Kana uchida kuita nharo nemunhu enda unoita nharo naMwari ini handina nguva yacho. Sekuti zviri mugwaro handiziri ndiri kuzvitaura. Ah, Joyce, ini handinyatsonzwisise zvose izvo ndozvandakataura nezuro. Handinzwisise mashandiro emagetsi but ndiri kungoashandisa. Ndaisa pamagetsi zvose zvandanchiwana, runhare rwangu ndaisa, pombyuta ndaisa, zvekutwasanza vhudzi ndaisa, nechekumona vhudzi ndaisa, nemwenje ndaisa. Handizvinzwisise asi ndichangodzokera ndongoisa futi. Saka ucha tinogona kusanzwisisa nezvesimba remweya mutsvene nezvipo zvose izvi asi tinongozvishandisa zvakadaro. Ndakurarama ndiri plugged in kunge zvinhu zvinoshanda semagetsi moto haumbopera kana ndakadaro. Chatinoda chete kunzwisisa. Kuitira tisachemedzwe nekudzvanyirirwa mweya mutsvene zvino kamubatiro katinoita vanhu ndiko kanoshandiswa kutarisa maitiro edu muupenyu. Unodzidza zvakawanda pamusoro pemunhu nenyaya yemabatiro avanoita vamwe vanhu. Tinogona tinogona kudzidza zvakawanda nemabatiro atinoita vanhu. Saka ongorora mabatiro anoita vanhu. Mabatiro angu evanhu ndiwo hunhu hwangu. Maitiro angu ndeeumwari here kana ndeekufadza vanhu? Ndine mwoyo murefu here nemutengesi muchitoro asiri kunyatsoziva zvaari kuita nyange hazvo ndiri kumhanya? Ndine mukana wekumuratidza kuti ndiri munhu waMwari here kana kuti ndoita semunhu asina mwoyo murefu? Semumwe munhu kunze uko, ingondipa zvandiri kuda, handina basa nezviri kuitika muupenyu hwako. Mabatiro atinoita vanhu ndinovimba kuchena kuti ndiwo mupimirwo unoita kusimba kwedu pamweya. Bhaibheri rinoti taziva nemichero yavo. Ndinoziva kuti mabatiro atinoita vanhu ndiwo mupimo wekufamba kwedu murudo. Regai ndimire pano kwekanguva nditi kwamuri kuti chinhu chakakosha chatinofanira kunamatira nekudzidzira Nekutarisisa zvakakwana muupenyu hwedu mafambiro atinoita murudo. Kunonzi kufamba murudo nekuti Jesu ati ngatifambei murudo. Uye rudo pachokwadi mabatiro atinoita vanhu. Hakusi kungotaura kana zvinhu zvatinongofunga. Hakusi kungokuruzirana mukereke tichiti, oh mukoma ndinokuda nerudo rwaMwari. Ichi chinhu chaicho. Zvine muchero unozviona. Rudo rune moyo murefu runozvininipisa. Rudo rune runyararo. Rudo runotenda mune zvakanaka. Rudo harusiye. Rudo harufanirwi kunge rwakanaka, haruitise chete zvaunoda. Rudo haruna udyire. Rudo chinhu chatinokwanisa kuona. Rudo rwaMwari harupere. Vanhu havafanirwe kuritsenga kana kurishandira kana kuzvibata mamwe mabatiro ekuti vawane rungori, uye ndizvo zvinotiunza kuna Jesu Kristu. Nekuti anotitora sezvatiri otida kusvikira tazara. Saka ndizvo zvatinofanira kupa nyika. Tinofanira kuisa pfungwa mukufambira murudo. Ndakanyora gwaro makore matatu apfuura rinonzi The Love Revolution. Ndiro bhuku risina nyanyotengwa pamabhuku ese. Mabhuku anga anowanzotengwa asi iroro harina kutengwa. Harina kungotengwa zvakanaka. Handina chinangwa chekunyaya nezvazvo saka ndauya naro nhasi. Hero riri pano. Ndafunga kuti kana usingakwanisa kuriverenga bhuku rese asi mirai ndiriise mumharidzo saka ndakunzirai. Ndakunzirai chipo chinonzi Love Out Loud tinongova tuzvidimbu 365 maererano nerudo. Munogona kusakwanisa kuverenga gwara rese kamwe chete ko mitsara mishoma inotaura nezvekumbosveta parutivi rwerudo. Unoziva kunge zvisinei hazvo. Ndinovimba kuti kufamba kwerudo, teererai zvandiri kutaura, ndiko kunoshandiswa kuyera kuzodzwa kwatinoitwa muupenyu hwedu. Chii chinonzi kuzodzwa? Kuzodzwa ndiko kuvapo uye nesimba raMweya Mutsvene muupenyu hwedu. Chinhu chinobuda matiri so chinokwevera vanhu kwatiri. Pane zvakaitika kwandiri vhiki rapfuura, ndakangofunga kuti zvaingoshamisa. Ndakaona mumwe mukadzi kune imwe nzvimbo yandaiva ndichigadzirwa hangu nzwara ne Iye aiva nevamwe madzimai matatu ndobva vandiziva vose. Vakafara kwazvo nokuti vanondiona paTV. Saka manje mudzimai ari kuzama kutsanangura anobva ati, Hanzi ndinofarira sterek iyi. Akati, Hanzi pane chi ichi ichi chamuno chinhu. Hanzi ndinofarira matauriro amunoita mune simba uye pane chinhu. Aingoramba achingoti achingoti pane chinhu. Ndakazvifarira nekuti zvaaizama kutaura kuti ndinonzwa mweya mutsvene uchibuda mandiri. Asi aisaziva kuti chii. Saka ndine chinhu chitsva chi Mirai ndikuudzei kuti unofanira kuva ne ne nepaunoenda kubasa kwako. Paunofamba mumaraini mako. Simba, simba iroro rinobuda mauri, rudo iroro, goho romweya, nezvese. Amen. Ndinoti simba remweya mutsvene. Handimbokangamwa mukadzi iyeye akanakisa zuva rangu. Ndakashuwa Mwari ngaarumbidzwe kana vanhu vasingazive kuti chii vanomunzwa. Asi teererai. Kana dai ndairwa nemurume wangu. Ndakatsamwira vamwe vanhu vari 12. Ndiri parunhare manheru ndichiita makuhwa. Ndomuka makuseni anhasi nekuona masopopera ndikasatora chinguva naMwari. Ndozosangana nemukadzi yeye aisawana zvekutaura kwandiri. Muri kundinzwa here? Kuzodzwa kwomweya mutsvene muupenyu hwako kwakakosha sei? Unoti mira mbijana, ndaifunga zvinhu zvese zvipo zvemahara. Ah. Kuponeswa kwedu chipo chemahara, Kristu akatifira. Kuregererwa chipo chemahara. Asi kana uchinyatsoda kufamba musimba raMwari, pane muripo wauchabhadhara. Hamusi kuombera zvine mutsindo. Munofunga kuti simba iroro riri muzita raJesu rakauya nemuripo? Kana usingafunge kudaro, dzoka mangwana, ndiyo nyaya tichataura. Mazuva ose, nguva zhinji, mazuva ose, nguva zhinji, mazuva ose, tinosangana panzvimbo dzekuti pazvinenge zvingori nyore kuchengetedza chipo paupenyu hwedu tisangofadza nyama. Uye izvi tinokwanisa kuregera matadzo edu chero api. Mwari vanotida. Izvi hazvisi zve, hatisi kutaura nezve. Hautenge rudo rwaMwari. Rudo rwaMwari nderwemahara. Asi idzi ndidzo pfungwa dzangu, unogona kuzvitora kana kuti siya, zviri kwauri. Ndinotenda kuti iyi ndiyo mhinduro yedu yerudo kuna Mwari. Ndinofunga kutenda kwangu kuna Mwari kuti ndinodakadzwa zvikuru nezvamakandiitira. Zve, zvekuti ndiri kuda kuita zvose zvandinokwanisa kuti ndikumiririrei. Ndinoda kuti mudade neni. Ndinoda kuti Jesu adade nekereke. Ndinoda kuti adade nesu mudzimba. Ndinoda kuti ati vatarisei pasi apo, vatarisei pasi apo vachindimirira. Amen. Uyezve, mirai ndikudzei chimwe chinhu, nyaya iyi haisi yevanhu vashoma vanoparidza vari pamberi pavanhu. Ndeyemunhu wese akazvimirira muupenyu hwenyu, nyangwe kwaungave kuchikoro, kumba, kubasa, mumaraini nemukereke. Tose tinofanira kumumirira Mwari. Kuzodza kwaMwari kwakango handitombozive kuti ndokuudzai sei kuti kwakanaka sei. Tinofanira kuita zvose zvatinokwanisa kuti tichengetedze iwe wakazodzwa. Vanhu havana kuzodzwa chete kuti vaparidze, iwe wakazodzwa kuti uve mubereki. Nhasi ndangonzwa zvakawanda. Vana amai vechidiki vanotya kuti havakwanise kuita vabereki vakanaka. Unofanira kurera netariro. Haufaniri kutya kuti haukwanise kuita mubereki. Ini ndakarerwa sebenzi, ndaisava nemuenzaniso wakanaka zvachose pandiri. Uku ndokunonzi kusatoshandiswa zvamuchose. Shoko rakapinda muupenyu hwangu risati rava kutomboshandiswa. Baba vangu vaiva mushungurudzi. Amai vangu vairwara nepfungwa uye vaimutya saka hapana chavaikwanisa kuita kunze kwekugara mukutya munguva dzose. Imba yandaingogara yaingova yekupenga chaiko. Saka kana paine munhu aisatombokwanisa kuita mubereki, kungadai ndini. Pandakaita mwana mukomana wangu wekutanga ndaisaziva ndoita sei nezvake. Ndaisava nemari, murume wangu akanditiza pandisiya ndine pamuviri. Ndaienda kuchipatara, ndaiva nachiremba mutsva pese pandaienda kuchipatara. Ndaingosimba zvishomanani pose pandaiva nenhumbu nekuti ndaingoendeswa nekushushikana kwese muupenyu hwangu. Pandakabuda nemuchipatara mune mwana uyu ndaisina kana pekugara kana kwekuenda. Honai, asi honai Mwari zvaakaita. Amen. Handei Tony. Amen. Ndakaenda nako kablazi kako kumba ndikanomutumidza kuti David, asi raisava zita remurume wangu. Asi Mwari aiva nehurongwa. Amen. Nekuti aindishusha ndokudzamara apinda muchitorongo nezvakangosiyana-siyana, asi chokwadi apa ndechekuti ini ndaisava mubereki akakwana, uye pakutanga kwangu ndaishevedzera nekupopota kupfuura zvandaifanira. Chaisava chinhu chakanaka, asi munoziva vana vedu vose 4 vari kushumira Mwari. Vose vanoda Mwari. Vaviri vacho vanoshanda mukereke. Tese tinongowirirana. Saka nyaya yangu iri pakuti ndanga ndakazodzwa kuti ndirere vana vacho. Uye kana uine vana vanouya nekuzodzwa kunoita kuti ukwanise kuvarera, ukakwanisa kuteerera nekudzidza kutungamirwa nako. Handei Tony. Saka tinofanira kuchengetedza kuzodzwa ikoko kuri muupenyu hwedu. Ndoda kukurudzirai nhasi kuti musiye daka, kusafarira, hasha neruvengo. Musagara mudzimba dzenyu muchipopota nekurwa nekutsamwidzana nezvinhu zvidoko-doko zvisina kana nebasa rese. Mune simba reMweya Mutsvene rinoita kuti munyarare, muvhare muromo musataure. Kana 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 zvichifanira kuitwa ita. Handisi kungoti ngogarai pasi mutsikwe-tsikwe nemunhu wese zvake ada wogara mumba mako sekungonzi wakangoti zii kungonyarara. Kana uchadzvova, dzvovera zvinhu zvinofanirwa kudzvoverwa. Amen. Zvino Bhaibheri rakazara nedzidzo dze kufamba murudo, kuzara chaiko, kuzara zara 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 nenyaya dzekufamba murudo. Hapana kana munhu ati amboona Mwari. Kana mudikani, ndima 11, shamwari inodiwa, kana Mwari akatida kudai nesuwo tinofanira kuda vamwe. Ndima yechi 12, hakuna munhu akatomboona Mwari. Asi kana tikadana naMwari vanoteerera. Anogara nekuramba ari matiri nerudo. Uye rudo rwake rwakaunzwa mukupera uye mukukura, rwazozazikizwa uye rwakwaniswa matiri. Zvino, izvi ndizvo zvandakawana kuna Mwari makore 15 apfuura. Handifaniri kungogara mumba mangu ndozama ku, kunzwa Mwari. Mwari murimo here? Asi kana, kana regai ndikukudzei ndichibatsira umwe munhu kuna Mwari. Ndoti ndiri pano ndoda kubatsira. Handinzwe kuvapo kwaMwari kupfuura manzwiro andoita kana ndichiparidza. Sei? Nekuti ndiri kubatsira vanhu. Simba raMwari rinoeredzwa muupenyu hwako ukatanga kurishandisa kuita chinhu chine basa. Munoziva here kuti Bhaibheri rinoti tinogona kuchemedza Mweya Mutsvene? Tinogona kudzvanyirira mweya uri muupenyu hwedu nekusafamba murudo. Tinofanira kudzidza kuchengetedza kuzodzwa kuri muupenyu hwedu. Ikoko kuzodzwa ndiko kunowanikwa kune simba reMweya Mutsvene unogara nesu. Tinofanira kudzidza kusagara mukukakavara. Ngatidzidzei kuregerera nekusatsamwa nekungwarira zvatinotaura. Nezvimwe zvakawanda, ndinotenda kuti Mwari anogara achitidzidzisa zvinhu zvinondifadza. Anogara achitidzidzisa achishandisa Shoko raMwari. Chirongwa chamanga muchiona chakabhadharwa nehama neshamwari dzesvondo reJoyce Meyer Ministries.